uya. Machigora Bamukuru. Aiwa zvaita seko. Kwa muda kutitsavira Mainini. Bamukuru makadi. Tire, pakati baba. Baba right up. Wakati mama. Mama vari nani? Good. Mama sisi. Safara. Ndi right in. Kwa kuchembere vaende. Mama vaenda ku garden. Garden kupi? Kuseri but vatanzi ndroya my mind. Kuseri ku kachedza nechirodi chichi. Wana magadeni kwa ekumira. Manje sati sikugara isu. Padhuza ndi pavaenda. Padhuza ngotafana. But ini zvokuenda kumira ndizokwanisa. Naye baba tinovatarisa tidzoke. Zvokuenda kumira? Kumira ndizoenda. Saka mosara zvina Mainini kapana. Iwe ndosara ndogara kusara na Mainini kudiko. Indai nawo Mainini wacho. Zvatokwidza. Hazvikwidzi kaini. Saka tirega ndinde namushi Mainini mosara Bamukuru vanyika. Ndosara ndoko. Vanosara voga. Kasi. Bamukuru mazvano amusukuka munfonerawo kana kumbotaura neni ndava. Makambondijusira kuti kwai Bamukuru mutifone. Bamukuru moti mari ndoiwanepi muri motoshanda. Yozi mama wada kushandigwa mombe yomari. Iwe uda kushandigwa mari tembo. Kuomereko Bamukuru. Kuomera chaiko. Iwe ndingafuna. Ndisiya zvangu ndone nhamo dzangu. But Bamukuru ka namaroro mazvano nyamanyistenzi kwamuruko. Tiri kumanyustenzi. Maroro. Muchai muchitoro kadini. Mwana utoko. Tumbononoka kumanyustenzi ko. Unodai kurori. Kumanyustenzi tikapedza kuvaka. Mupedza zvaripi kona Bamukuru. Tikangopedza kuvaka totouya. Bamukuru chero muchivaka mungoya mutoro Mainini motiratidza here Bamukuru. Azvinetsi. Utoita Mainini ka. Ndichakutora. Ndina nemiri mumastendi uyu. Imi. Ngati isisi venyu sei makanyimwa mokopiwa nemwana. Bamukuru ndakavatorerawo kamudumbu. Vandrokango zvagova But sivano munhu mumwe. Nemakamboipiwa zviro zvimwe ndimwari. But mukubvira kuti makapiwa zvinyu moga. Sisenyu akamboinyimwa. Kana kusumudza havana. Kana kungonyeperawo ngure yako. Bamukuru musadaro Bamukuru. Kondadii mwana. Saka mama tichiko naye Bamukuru. Ndakarora sisenyu muchiri chanana. Ndakura. Ndo Mainini wacho. Kana imoti kuinda nasi tichaende. Nari ndozovata panojira ripo. Mutovata. Moti takazoti tisazikanana nakoma namuchemberi kambo. Chero kazviziva nebasa renyu. Bamukuru moti. Ko ndini ndakaita kuti kurara. Panorarwa. Chero zvamaita Bamukuru. Madzoka. Tadzoka. Madzoka akoma. Tadzoka. Maona. Tavashaiwa isu. Vavaenda kumauswa mberi uko zvinoisa hatichamiri Mainini. Muna kuvavona? Hatini. Kutovata. Saka motovata. Hakuvati hativati. Tine mwana wechikoro. Chii chakakosha mwana wechikoro namai? Aiwa mwana wechikoro mangwana vari kunyora matesti saka vanofanira kutoti tidzokere baba. Memoenda naye. Todzokera tisizvo. Zvaita sei? Zvaita sei? Hapana zvese zvaita Aiwa kuti ndibve sina kuona mai panapa zviita anoona kuti ndine zvinhu zvokuvakisa izvi. Vandarawo pari parira kuvakwa. Tichadzoka mumwe musi. Aiwa. Tichadzoka mumwe musi. Aiwa. Izvi nazvo zvokutamba nazvo. Ndizvozvo chaizvo asi todzoka mumwe. Komongochinja pano isitati todzokera tose kumba. Aiwa kumba ndokwatiri kuinda zveba mwana. Kumba ndokwatoenda. Ndipewo secho rako. Ndipe secho rako. Kumba ndokwatiri kutoenda tipei bhegi tiende. Vapei bhegi Mainini tiende. Ina ndiri kuinda zvoenda rako. Aiwa kumba ndokwatiri kuinda. Aiwa. Kumba ndokwatiri kutoenda. Mainini sezvo zvomumba. Vogoisa zvinumba sei? Vogoisa zvinumba sei? Handei kumba. Aiwa zvandidoindini. Muchirambire kuenda kumba? Ndaramba kuenda here ndikuti inini kuti ndiinde ndichiyezo mama anenge wabhoyeresa mazai pano. Ndonzi kwaindingi. Aiwa kumba ndokwatiri kuinda. Vachindani. Chikoro rodhi yakareba yatofamba. Iwe usingadondone mai vako. Aiwa toenda kumba. Sasa usingadondone mai vako. Kwatiri kuinda. Umbova hwako kuda kupesa zaiwe na mai vako ndehwei. Aiwa kumba ndokwatiri kuinda. Tiri kuti tavashaiwa.
Tavashaiwa mai Munangani tose. Ibineni zvene mwana tavashaiwa. Inda kuinda kunowatsvaka. Munowatsvaka kuti? Ane kumba. Vani vaenda kufa. Aiwa, chero vaenda. Mai vaenda kufa wewe. Wawawa. Chero vaenda kufa hande kumba. Andibatisa kuna mbuya wangu. Iwe unongoniparadza nzira chiko na mbuya wangu. Munorambire kuinda kumba. Unoniparadza nzira na mbuya wangu. Munorambire kuinda kumba. Nei. Munorambire kuinda kumba hande kumba. Zvina umbowe zvitagona sako. Zviti tange maona mai ndo mafambira. Tafambira napa? Nyeri kumba kwacho kwamunoita nharo. Kumba kwani? Iko kumba muri kuita nharo. Chanyama imwe. Ndizvozvo. Iwewe neni we one meat. Ndizvozvo. Beef. Anaona. Saka unaona kuti wewe unaondita kuti ndapoko. Yo mama machangisika. Aiwa kumba ndo kwatiri kuinda. Choro na mainina. Chiro zvenyimba. Choro na mainina. Atingamboiti separate. Nokuda kuti kwa iwe uripo. Anikuona. Tikuti ingatibate pa. Hapana tivati. Kumba ndo kuri kutoindiwa. Indai kumba kwacho. Chindai. Sema mwachikokiyana. Kumba ndo kwamuri kuinda. Ani. Kumba ndo kwamuri. Ula kunetsana ine leo. Aunetsana ni pano pambatiro zvaro vangu manje. Noi masivande. Imi chindai. Kumba ndo kwatiri kuinda baba mwana. Ne. Ade kumba. Bamukuru akataye. Ne, umeni vati vatembe. Ade kumba. Kumba ndo kwatiri kuinda. Imi chindai. Imi mochitwa inda. Apa toinda. Ha? Bereka begi mwana. Sama mamji uda kuvaveya. Ndokuperekedza yakoma. Aiwa. Havana swa chino. Mufambe zvaka. Muri kuita zvemashuwa here mungapa mukutamba ne? Imi. Muri kuita zvemashuwa here mungapa munoda kutondiwa ndinoda kuti muinde. Ita izvi. Toka mwana kutamboka. Mwana udaro achitamboka ndino. Merezi. Inini kana ndazara usu ere zvanakira chinhu chimwe. Chimwe vanovata kwavo. Ndovata kwangu imota kunyamba kwangu. Mundiudze mangwana masvika. Vidi. Mani isa zvamuka. Tembo. Isa imwe. Ine mweza. Kuinda mchenyi. Weekend ndiri pano. Ndichanotsvaka zvimwe zvimabasa zvokunyutsa zvimabasa kwate zvara. Hakuna munhu hakuna hapana zvona kugadzikwa here mangwana. Varume panapa ndakaregerera zvinhu zvakawanda pano. Mangwana ndini. Nikuda kuigona Bamukuru. Ndini ndichiona magariro epano. Ndofana kuona kuti vate zvarangu semunhu akafa. Bamukuru. Ndini. Mai, ngezvaitwa kubasa kubata-bata. Alright, Bamukuru. Ndava kodovira. Alright, hashu. Vanoita. Mai, imisodai. Hamunyepi. Basa ripaizvi. Padza. Rari mukati memba. Kuti rambo yavaone ndakadii ndakasota things. Hamunyepi. Kachongwe batai kachongwe akuba changu chipapiro matumbu ndevana changu chipapiro matumbu ndevana changu chipapiro Kachongwe batai kachongwe akuba